Asi ishurere asi sinziniro nayo komani wanaweza zako wauya ndafara chose ndiri garaka regandi pepo kugara kani mwanangu nasi wakomana mwana sisi wanga wachamuki kumakuwa mwanangu wauya hey ndataura nevhu zvokwadi taura nevhu aiwa mwanangu aunonzwa ku asauteereri redhiyo ndakaisa zviziviso paredhiyo pamapurisa ndaikutsvaga mwanangu moyo wokubereka nge wakagona zvokwadi saka wakutenda sipo yekuwacho zvaunomusoro mwanangu wawane musoro waona kana kupenga kwandakaita kuya kunobatsira wawane musoro mwanangu maiwe ragezwa ndibve ndangodyazvo wandigirafodya ndopawagona zveipapo mwanangu kwagoya nehwani sezve mwanangu asi wandifunga ndo zvakanaka izvozvo magona kani madhamu aiwa saka wakudzokera grade 4 vana asi ini ndindakavaona vachitobvunza kuti regererai mwana kurirwa inonzi nembida zvawoitaka mwanangu kuti zvinhu zviite zvakanaka totanga tanoona misi muliri wekukumbirira regerero kuna headmaster kuti zvinhu zvifambe zvakanaka asi usazondinyadzisa mwanangu tarisa kuti iko zvino izvi ndanda kushurikirwa ndanda kutakura bhara kunochera mvura ndega kuita zvese ndanda kuita ndega mwanangu aiwa ndanda kugwadziwa waita hako mwanangu aiwa ndototanga izvozvi kani zvarinonaka asi wanga wakarimwa panhingikiri penyu pawanga uchishandai pandopa pawagona pafolda nenhingikiri zvakaoma